TV, yes, the reality eye. Yeah, man. Welcome to Sim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiriboba na patinunguwa fanguwa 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 fanyaz zinga tsipisa patotanya zaka siyana siyana. Zimwezi no fundusa, zimwezi no chikisa, zimwezi no segesa, zimwezi no sirilisa. Zese nye pana patinu zichawa, toku uzesh, ninge shichika nyandine pana pa inye eno sirilisa. Inye kuta ina kidze pa maonira edai itabuwezi. Pana muruma rukunza akashanda makore kate wandei pa kamba. Nibada mshuwebe mga ari asia basa. Aka ngosiwa chingwe leja anana pe kugara. Kana kuti ikampani ili kuita zvisina musoro ndonya iri pana baida kuti mudese muone guys mabva makomenda kuti one to them wagwani wagwani andika saka mapictures ande pa screen ande ma pictures acho iwaya amuri kuona ari apa ndoma pictures acho emunhu wacho iwe ai kutambudzika ari kuita sei ari kutambudzwa kana kutambudzika dono pandonya iri pana pandonya ngana ndikuratidze ndikuonesei my name is DJ Spark Zimbabwe ndiripo pa chivhitivhiti youth chivhitivhiti sina ma side effects chivhitivhiti munoona ma latest satinokanda nyaya dzakasiyana siyana Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo pa chivhitivhiti chamunofarira, chivhitivhiti chiri youth, chivhitivhiti chisina ma side effect. Pink art graphics.